Kukwesha gambi kwa ndakaita Mainini ndaona wakagara bea mbadi confession tv inyaenda tumirwa na wangu baba pano pa mbadi confession hanzo wakaitika na chukuti ndai Mainini vaiwe hapa ma holidays Mainini washia hapa ma holidays kana wachungu chukoro chinga shwa varwa ndopo wae uya wachisarane wana ende mzimai wangu anita chukutengesa muna anuti pa ma holidays Mainini kana wachungu uya ku holiday ndopo anubila chino tengesoro out ende muno kusara ne wana nangadini muno nusara na wanongo aripo then ndaivo kubasa wangu kumanheru every day ndaiuya kumba manheru ndichizongoona kuti wana vasikora sei zvatsvaka wakamira sei pamba saka munongo zoziya Mainini muna iswera rega pamba ne wana saka day iri ndakatouya kasikira kuya kumba because ranga iri half day ndatouya svika aikona Mainini wanga wakagara zvavo pasofa Mainini wakati rimwe gumboko rimwe gumboko haikona vasina kana umbofeka kana chii wanga wangopfeka burugwa chete nebra ha ndakati mwari ndo ndakangosvika munhu wekuti handina kunoka sokungoti ndandangojairoswa pambangu ndisinganoki apa ndakangosvika nokutovhura don nekutopinda apa Mainini wakatogara zvavo padai mudining wakati rimwe gumboko rimwe gunoko ndopo ndakati Mainini semunhu angasitonangana chekuti anohandisangana kuita sei ndakanyatsa kuona kuti yei Mainini wakaloda because yei wainyatsoona even burugwa rawo kuti papa kanyatsa kuzvimba unyatsa kudzorora kuti chii pane zvinhu zviripo chaipo hey, ndakangopinda mumba ndine kuzvibvunza kuti saka Mainini zvakamira sei saka Mainini zvakadii ndakangopinda mumba ndine kuzvibvunza kwakawanda ende iwo wakamhanyawo kupinda mumba kuratidza kunyara kuti munhu asvikirwa asina chinhu munhu asvikirwa asina kupfeka ari mumba ah Mainini wakamhanya kunopfeka ini pinde mubedroom angu ndakarara ndichifunga kuti ha saka Mainini ha Mainini because ndandanzwa kushokeka nezvandandaona kuzvimba kwebhugwa kwakaita Mainini ndikachitino Mainini chii kuchaita kuzvimba bhugwa kudara handakatanga ngongozvitangofunga zvakawanda wanda ndakutotangofunga kuti saka Mainini uraiti ndikavatora Mainini ava ndikambowadai zvinombodii ifungwa dzadzangudi ifungwa dzadzangofunga ha tati gare gare rimwe day zvendonaikona Mainini vari kubuda mubedroom mubathroom wasina kana kudi wasina kana kupfeka wakamonera tauro chete handonaikona magara vaMainini angata kusheka kuita kutamba kuita kuti rimwe rikasimuka rimwe rodzika rimwe rikasimukawo rimwe rodzika hei ndakangozvipa mubvunzo ndiri muchi ndingori mumba ndakangojegera nechepakona ah ndonaikona Mainini vasikana kutombonyara votonyatsota street kubva mubathroom kuenda kurumu kwavo hei mwana yangu yakangoramba chiti tingozvifunga kuti oraiti Mainini saka first day paipa ndakamboona chi ndakamboona munhu akashisha kugara shuwa asina kana hembe rimwe gumboko rimwe gumboko ndikaona chokwadi hai Mainini wangu wakaloda apa ndakuchiona magaro ari kuita kunonzi kufamba kuita kusheka one by one kuita kushinjana hei ndakangozvipa mubvunzo yakawanda ndakatanga kunzwa mafeelings angu toti adai wadi dai watombotaura naMainini dai watombotaura naMainini hei ndakanzwa zvichindiremera kuti ndiudze Mainini kuti Mainini ndakangonzwa futi hana yangu ichirova futi kuti iye zvinobuda here hazvidi hazvibudi ah ndakagara naMainini waive ndobva watodzokera kuchi zvikoro zvakavhurwa bva watodzokera kuchikoro wadzokera kuchikoro temu yakapera futi ndobva waya futi kuchi ndobva waya futi kuholiday asi sawo semunhu angangogara nebhizinesi rake aingobuda pese paanengangudi pese paanengangodudi paanengangodobuda ah sari futi nani naMainini waya apa Mainini pavangu wakuchizongwa samanji ende munhu wekuti anga achizotiwedzera futi kudi achizotiwedzera kusimba munhu anga kuti akapfeka kana chimwe zvimataiti zvaizvo zvimalegini zvaizvo wainyatsoona kushepa pamberi apa zvapana pakaita kunyatsa kurova kav ha zvinhu zvaingoramba zvinondinetsa ndakambozwa kushaya zvoti ndochidi ndovaudza here Mainini ndotangira papi ndikataya regai mbodi regai ndimboshingirire ndakazosvika pakukundikana zveshuwa Mainini wataurira waenda kodi waenda kunogeza mubathroom pfi hai ndikati zanonderei ndakandopinda because mubathroom medu ndo mune toilet tinongogezera muhwani imomomo ndakangoti bita ndidini ndingoti simunhu adini atopiriswa ndichirupinda chi ndichitopinda mubathroom ndozvandakangoita izvozvo pinda semunhu akatodi akatopiriswa ndoni ah Mainini kuti apa mukuru mune chi ndirumbogeza chichichi wenera ah Mainini sori haino zvine basa rendatodini ndatopinda because hapana apa pakatoshata ndatopiriswa ndina zvokuda ndina zvokuita ah kana muriba mukuru kana musadeni musadaro chichi ndikati ah Mainini zvine basa rei imimi nasesenyu makangofanana wani akuzodaro ndakachizoona garo riya direct baba musika Mainini angu ane magaro amwe kuti yei
ndega ndakanyatsozwa kugutsikana ndakatanga kunyatsofunga kuti alright mainini ndakaita yekufungoresa ndinonyatsodya namambo panapa mainini ndakavati rimwe gomboko ndinodya futi namambo mainini ndakavadai ndakanyatsotanga kuona zvinhu zvakawanda pavari mainini wangu ndakamboshingirira ndakati aiwa apa pachasara kutodi kutobata munhu ndakaswedera padhuze namainini kubva ndanyatsobata zvinyoronyoro apa pasina kana kufaika kudaro bamukurukani chichichichi kubva ndanyatsowambondira maoko angu bva anyatsoenda muchunu maomo aiwo mainini vachizongodzikisa maoko kuti mainini ndakazongoona timetime mainini roko rwavo rwamumafodzi mangu ndikati ya zvangu zvadini zvangu zvaita timetime ndakuchitopuruzira magaro aya ndakangomira nawo ende gaya ndaibata garo sezvehari riri direct risina kana bhurugwa ndakatanga kunakirwa ndichibata magaro kudaro kudaodai ndakunzwa udododini mblambi yakuchitonga kairi mumbhurugwa yakunzwa udododi yakutonzwa udo kukwesha mwana wemunhu mblambi yakaita kunonzi kugwinha irimo kugwinha yaka ingorimo mbhurugwa imomo ndikati ndodi ndoshingirira ino ndakazotoona kuti mainini zvichiwapa wangu wakuchinakirwa wapa maoko avo wangu wachizoita waisa mumafudzi angu wakutotanga kutondikisa ndikati zvangu zvaita inini mainini vachindikisa kudaro ndikati regai ndavatakure mainini ndakavatakura zvichiwanawo mumbapfi ndakatanga kufunga kuti uriri stari yacho ndochivaitisa ipapa ndakatanga kufungazvo zvatanga kundinetsa ndazoti mainini chimbodini chimboita izvekufungura ndakafungurisa mainini wangu ndobva mafunguka zvemashuwa aikona ini bva ndachibudisa mbulambi yangu zvino yanga achizoita tsinga dzekuti tande tande dzekunyatsonzwa udodini zvekunyatsonzwa kuda kukwira mukadzi tsinga dzadzanyatsa kuwanda ipapa aikona mainini wakafungura kudaro ndakatanga kuiti tsi mbijana kudoiisa kudai ndonaikona iri kunyetakakunetsa kudii kakunetsa kuiisa ndakaramba ndichitirai kuramba ndichitirai svika aikona yazoti pfei zvino yachizopinda ende pese pandaizviita pandaifunga pamwe mainini zvairi kuramba kudai mainini chiri chinyi chiri mhandara izvo mainini zvakatoendwa akuda kudai wiriwiri yapinda akuda kudai ndandachitanga kuwakwesha manje aikona ndakakwesha mainini zvekuti wega wakatambunga wachashinyira wachashanyarika pesero wakutozvinzwisisa wakutonakirwa nazvo ndonaikona mainini ndasingazivi kuti mainini vanochikidira kudaro maini wangu vatochidira zvokuziya kutambira murume zvokuti ndega ndakanyatsopa kutoenda kuriya ndo vanonzi vakadza ava mainini wangu vanotambira bonde zvimwe zvokuti unogutsikana ndakachizoti regai ndishandise mukana bhozi ndikaita zvokutamba ndinganyadziswa navo mainini ava ndakashandisa mukana zveshuwa ndakatanga kukwapurasini zvekuti wega wakatanga kuzoti yowe muda kunduraya here ndikati aiwa kana ndozvazvinenge zvitori ende ndakashinga zvemashuwa kuramba ndichikwesha aikona mainini wakati vanenge vaine mhepo zvemashuwa dzekuchikidira migaro raigona kutambiswa riri kana wani munhu ichitamba ichikoirira ichiita sei ende zvinhu zvaitondinakidza zvekutodaro zvekutoti ndenyatsonzwa kuti ya panapa zvinhu zviri kudini panapa zvinhu zviri kundifambira zviri kufaya handina hangu kuzotora nguva yakanyanya stereki ndichikwesha mainini ndizonzwa ikona mainini wakuchemerera kunakirwa ndikati yenalo ndikati zvangu zvauya regai ndichidini regai ndichitonakirwawo panapa kuda kudai ndinzwa ikona ndakutodi ndakutonakirwa paya paya ndapedza amainini wakuchingonyara abudai chiendai ba mukuru chichichichi ndakuchingoti amainini azvinakana nebasa mutori wangu chichiwe hamungamboiwi nemamwe marombo emumaraini umu ini ba mukuru ndiripo mutori chii mutori wangu zvokutoti kana tikatopiwa bondwe ndimwe tinotopiwa ndimi anhu acho wati ndakuchitongotaurawo tuma swit swit kunani kuna mainini amainini achizongonyepura kuti tuzu paya pangu ndandatodi pangu ndandatopedza ndandatonakirwa pangu zvikadini zvikatopera ndakatotoratauzangu ndakafika zvakanakanaka kutodzokera ngu papi kutodzokera ngu mudining muna ndakagara ndakatofunga pamwe mainini avo vane zvavachazototaura kune mukadzi wangu kana kunyepa kana kureya kana kuita sei wanikewo madhamu yakati si hapana zvambodi hapana zvambotaurika hapana zvambotaurwapa zvisi zviri bho ndiona aikona zviri kutofaya namainini takaramba tichidanana kusvikira nanhasi pazvakazonyatsobuda pachini kuti vanhu vari kudii vanhu vari pamwe chete vanhu vari kudanana panguva iyi zvazvisingatombooneki zvisingatombotarisiki kuti vanhu vari kuita nezvei kana kuti vanhu vachakamira sei kana kuti chii zvazvisingaoneki.
asi mainini wangu handinovadaisa zvisingaiti kozi munhu anotoda zvekushanda ende munhu anotonakirwa zvekudaro ende kana panyaya dzacho makwanyaya dzekukwirana chaiko chaiko hamunhu anoziva zvaanoita munhu anochemerera zvinonakidza munhu angori right munhu angori bo saka ndonyaya ndatumirwa pano pambade confession ungoramba muchifollowa kulaika nekusubscribe nyaya dzichangoramba dzichiuya dzakawanda dzakasiyana siyana.